Rega nditore mukana wekukutendai. Ndadzoka zvakare tiripo panhau yedu yapa mhuri dzedu dziya dzatinadzo 4 mhuri dzakadzingwa dzisina pekuenda. Right, ndichindopawo mukana wekutenda kuna madzibaba no rest avo wadriver kubva kuHarare vaona chiitiko ichochi wasvika pane nzvimbo inoi wachiona kuti ndo mamiriro akaita nyaya. Saka nyaya mamiriro yakaita kusvika pari zvino tinotenda Sabhuku Matiki. Sabhuku Matiki pawakaona nyaya yedu wakati aiwa vanhu ava ndinokwanisa kuwawanira nzvimbo yekuti wawake wagare tivapewo pawo pekuti wagare. Sabhuku Matiki aiwa tinowatenda zvikuru. Saka zvakuitika panapa ndezvekuti isisu taakusimuka kubva pano tichienda kwaSabhuku Matiki kuShurugwi ndo kwatakuenda. Tinotenda zvakare madzibaba no rest wabva watisira mari transport kuti rwendo rureruke zvikanzaiwa chiendai nevanhu ava mundoona zvakamira sei mosvika kumasabhuku everything zvese izvozvo. Saka ndo danho ratakutora pari nhasi. Baba ndoda kuti mashoko ape amuri kuda kutaurawo pane chiitiko chaitika ichi. Chiitiko chaitika apa ndinotenda Sabhuku Matiki nezvamatiitira kuti tsvagirawo nzvimbo yekuti tigare na madzibaba no rest watipawo mari yekuti tifambise toenda kuonawo nzvimbo yamatipa tione kuti yakamirawo sei. Handiriwo patenda stereki. Aiwa tinotenda zvikuru. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe. Saka ndo mamiriro aita nyaya yedu kusvika pari zvino. Tinodaira kuti tiri parwendo ngatibatsiranei sevana veZimbabwe. Kune vanenge vachida kubatsira rwendo irefu hatisati tasvika tichiri kumavambo. Tinoda kuedzawo kuti mhuri yedu iyi tisiyevo wane pekugara pakanaka. Tarisai situation mamiriro zvakaita zvino hazvina kumira zvakanaka. Kune vanenge wachinzwa kusundwa ndo mukana wacho. Musamire kutibatsira. Ngatingobatsiranei tichienda mberi. Takusimuka kuenda kuShurugwi kwaSabhuku Matiki tichakuudzai zvakare kuti taakufamba. Thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatirambe tine rudo rwakadaro. Unity ndo yatinoda. Thank you.